Penango kana makamanga chiso ine ndigwesa rini ndodo kuti pusu wapata kumaso. Kunyange serious pa sekuru havadzoke shure kuti bveni rabata kumeso. Dzoka shure. Apa mudabwera sikurira apa mabwera nadzvindu penango dzvindu dzatokota apa apa rasiku rakumaramara rero. Nhasi razuva rekupedzisira zvinhu zvenyu kubva musi wamakauya tichiita matare enyu iko zvino matare enyu yasvika pakugumisira. Apa ikafika fazi yakupata dzvindu tedi. Zvanzi kana ichinge yasvika nguva yekuti sekuru vachibata zvinhu kudai izvi. Ndichida kumva tupi yangu yese kutikitiza bwino bwino. Sekuru vanonatsa kunzwa kugwina gwina ropa ravo tsinga dzese zi. Ndotine pangani ya ufiti ine ndabwera kuti afiti rekani zvamukuita izvi. Uroyi sekuru basa ravo nderekumisa varoyi uroyi. Ndine ndikuuza kuti rero roza rero reka. Sekuru ndo vanoudza muroyi kuti chiroya kana kuti nhasi uroyi wako wapera. Kumba fara. Marizwa shoko rasekuru. Iwe. Iwe mukomana simuka. Ndiwani pangumba izi. Hanzi uri chii pane mhuri yese yatakatarisana nayo? Ah, nditori baba. Wera wenga namazi kumufa. Hanzi uya utarise muhufu mugotarisa mumvura umu. Muna chani mufa. Muhufu umu mune chii? Pata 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 pata. Bata bata hufu ihwohwo hwese unatsa kucherechedza uone kuti mune chii muhufu. Hamuna chinhu. Hamuna kana mushonga kana kamuzi. Iwe chii chino choso chikuru nawe kang'ono ka. Kuyangana mazi. Yangana mazi muna chani. Isa manja mazi. Mumvura umu kuti mune isa maoko yako unatsa kusheka mumvura muone kuti mune chii. Hamuna chinhu sekuru. Chabwino. Zvakanaka sekuru vaseka. Yakara kupanza. Dzoka kugara. Iwe Koni. Koni. Catherine. Ndiwe Catherine? Eh. Yeah. Iwe Catherine. Apa rero rasivira kumalizira kai. Hanzi nhasi razuva rekupedzisira kuti uroyi wako uparadzwe ndizvo here muzukuru? Ufuna kusiya fiti, ufuna kuenda nawo kutsokoro. Uroyi uri kuda kusiya here kana unoda kuramba uchirarama uchi- Aiwa ndoda kuzvisiya. Iwe unozvibatira chani iwe? Wakazvibatirei zvinhu izvi? Zvinhu zvako Unozvibatira chani? uroyi nazvo izvi wakazvibatirei zvinhu izvi? Kaiwa kari kare sekuru tichitsvangawo kurima tichitsvangawo kusungirwa misha. Apa ndifuna kuti ureve kufambisa zako idzi kuti rero ndifuna kutsudzurani. Ndiri kuda kuti utaure kumhuri yako iyi kuti mhuri yangu nhasi ndoda kukusunungura uroyi hwangu ndoda kuti upere pazuva ranhasi. Muzukuru, muroora, mwana wangu mukomana, mwana wangu mubvana, nhasi uroyi hwangu ndakusunungura nhasi pana sekuru ndovakuhupedza saka takauya pano kuti vahupedze musunungurwe mito vana mito vakadzi mukati memusha. Wabwera kuna tiyo kuno. Wauya kuna sekuru. Tauya kuna sekuru kudziwa. Andichitawani dzina kuti wabwerera. Wauya kuna sekuru ani? Ine ndichitawani. Sekuru Kuna wako. sekuru Tasvu. Ufuna kutasvuriwa. Lero kutasvuriwa lero. Ah, Lero. rafamba. Lero apa kutsva zvinhu zvako ukarega kudzvinyera uyu mumuna. Nhasi pari kubviswa zvinhu zvako apa muzukuru ukarega kuzvidhotera. Mwana ngaende panja, mwana ngono pale mwana angapate panza. Hapana here mumwe munhu ari panze akatibatire kamwana kadiki aka akadiwa muno Pana mumatare. fazi zvinhu zvakuipa zviri mumapashta. Pari kuda kuparadzwa zvinhu zvakashata zviri mumabhegi umu. Iwe ndiwe urapita mumwe. Iwe ndiwe wakaenda kumba here mukomana? Ya, ndindaenda. Murapashi wangu wadapita naye pane zvaarapatambo. Mukomana wangu wakaenda naye kumba pane chaakambobata here pamabhegi enyu aya? Haana chakabata. Ndiwe uda uda pakizana kumanga mwega. Makarongedza mega makasunga mega mabhegi enyu kaya. Ya, chokwadi icho. Rifuri dadi. Ichokwadi here? Eh, ichokwadi. Ayo kunama iwe. Hanzi Chadiriwa uri ili. Ah, saka ndimi makarongedza mwega. Ndimi makarongedza mega mabhegi enyu. Uyu ndiye aibata sagi. Mukomana ari kumba achizvitora, otora, oisa musagi. Ah, wokuti munanga arasara kumuyi. Tore mumwe mukomana asara kumba. Eh, Saka parero pawagona pano rero. eh. Uku wabva mutima wako chita tani. Saka nhasi zvawarara pano nhasi nezvinhu zvako pano wanzwa mwoyo wako uchiita sei? Uchifara, Kuti chani kufarira yani. Farirei. kufarira kusunungurwa. Chakwini. Apa Zvakanaka. pane zvatapata manje. Tarisai maoko asekuru mese muone kuti mune chakabatwa here mumaoko masekuru. Kunze kwa mpumo. Hamuna. Kunze kwemupumho chete. Apa tafuna kuyamba ntchito. Sekuru vakuda kutanga basa. Wewe Iwe Catherine, ine ndifuna kutsudzura fovhoro. sekuru vakuda kusunungura mahara. Tikapitirana bwino bwino. Kana uchinge wawirirana nasekuru zviro kwazvo. Noti ukaita kugonyora gonyora so Nekuti wakabhenda bhenda ukasanatsa kubuda pachena, umbagari. sekuru vachakubhadharisa. Kumva. Wanzwa? Ndifuna kuti bosi kwada pasi vani ndikasipo. Nekuti paukaromba zvinhu zvako waiva wega sekuru vange vasipo. Ine ndikaripo podaromba. Vanga varipo Ai, sekuru ava. ai. Ukari weka. Eh, eh. Apo daromba mamuna pasina iwe. Apo ukanoromba uri pamusha pemurume, murume asiri kuzviziva kuti uri mambare uri Apa musikana. apa kana yangana pamaso so hausi kunyara so. Iko zvinoenda kutarisa fesi yako, ona fesi yako zvakaita ona. Nozvikuita vana, Kunyara nozvikuita vana. nezviri kuitika pavana. Uri manyazi. Hausi kana kunzwa kunyara so nezviri kuitika pavana. Aiwa ndinonyara. Sumuka. Chisungu. Bata mpumo. Bata pumha wasekuru. Puma zvinhu zvako zvese. Pumha pumha zvinhu zvako zvimabhegi zvako zvese. Taura kuti zvinhu zvako ndoda kuti zvibatiwe pano. Taura kuti zvinhu Zvinhu zvako ndoda zvangu kuti ndoda zvibatwe. kuti mubatirwe pano padziva rasekuru tani. Tasva, Tasvu. tasvu. Ida ndifuna kutasvuriwa. Tatosvika, tasvika padziwa. Eh, musatize. Makutobatwa. Hapana kwamuchaenda. Mazvinzwa ka? Ada kuti zviende, ada kuti zviende Catherine. Aiwa, aiwa. Ah, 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 ah. Handidi. Kana taura mabasa yawaneta kuitiswa nezvinhu izvi. Mabasa yakandiurayisa mwana. Mabasa yakandiurayisa murume. Mabasa yakandiurayisa mwanasikana. Ndiyo mabasa ezvinhu izvi. Iwe. Mabasa aya zvimwe Iwe. zvaka Iwe ndiwani ndiwe Iwe Catherine. ndiwe Catherine. Ukumva apa ukona kutaura nazvinhu zvako kapa. Uri kubva apa kutaura nezvinhu zvako kapa. Vanonga kureva kuti imwe mudzana naine kuti adaita rimbwere pano niyani. Vamwe vanhu vanotaura kuti vanhu vanoshandirwa nasekuru Tasvu vanenge vagara vachizivana navo. Akauya nemi pano ndiani? takaunzwa nemusikana uyu. Anachoka kubona. Akabva ku Anachoka na kubona. kusvika kuti azouya nemi pano anga abva nekupi? Enga abva nekuredhiyo. Iwe. Iwe musikana wani. Ndiwani ndiwazidera. Ndine ana. Eh, vanhu vanga vareva kuti zvinhu edzi kuchitika izvi ai ai nawe dza straight. Vantu ava vantu vavo tatsu iwe naine chidaita kuti uzenini Vamwe vanhu vanizira kuti vanotaura kuti zvinhu zviri kuitika izvi ndezvekuchizivano chenyu imimi nasekuru Tasvu. Saka ungambotaura here kuvanhu maringe nemazivano awakaita nasekuru Tasvu kuti uve panapa uchibatsirwa? Chokwadi inini ndakaenda kuredhiyo kuStar FM ndikatsvaga rubatsiro vanhu maviewers nemafollowers ndo vakauya kuinbox kwangu nekuti ndakasiya nhamba asi munhu akandisvitsa panapa munhu ari kuLondon ndiye akati sekuru Tasvu anokwanisa kupedza dambudziko renyu asi mamwe mafoni nhamba ndakapiwa inini anokwana kuita 86 yani. Asekuru Tasvu. Ai ai kunama iwe. Aibva kuvanhu. Vanhu vese vaiva wainditi enda kuna sekuru Tasvu ndo vanopedza dambudziko remumusha menyu. Ah. Eh, uyezve vanonzwisisa dambudziko renyu kuti hamuna chamunacho mapererwa mafamba kwese maneta. Saka mukaenda ikoko munhu anonzwisisa zvisingaiti. Ndokuzouya kwandakaita pana muna ndisingatozivowo kuti pavanogara. Uyo mwana nhasi katsvuka kandiani. Musikana mutsvuka. Ava ndimbuya vangu ava mukadzi wasekuru ava. Ah, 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 rero yano mukadzi wako rero. Ah, tada kutosunungura tiitowo mwana. Muda kuita mwana here? Ah. Ko uyu? Ava ndimai vangu munin'ina wamai vangu ndimai nini. Ah. Iwe kunzwa sei mwoyo wako nhasi? Uri kunzwa sei mwoyo wako nhasi amai vako vachitaura zvinhu zvavo vachazvida kuda kuti zviparadze. Aiwa ndo zuva ratava takamirira sekuru kuti mai wazvipire vega nemwoyo wavo kuti Eh. ndakuda kusunungura vana Eh. nekuti kusunungurwa kunobva pasi pemwoyo wavo Yeah, yeah. kana wataura wega toziva kuti tasunungurwa Makorokoto. saka totenda kuti nhasi aiwa zvese zvapera. Iwe Catherine, Iwe Catherine, sekuru Ukunzwa kupupura kuita vana Uri vangu. kunzwa mupuro kupurwa nevana. Iyo iyo apo uchatiwa kudini Iwe mwoyo wako? uchatiwa kudiwa mumwoyo Inini mako. ndiri kutonzwawo kusununguka kuti zuva ranhasi kupedzesera here kuti zvinhu zvangu ngazvipiswe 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 handichazvidi handichazvidi Ausasanduke. ndigare zvakanaka ndenge ndichirwadziwa mukati menyama dzangu ndichirwadziwa asi zvandakauya pano ndikanwa mushonga ndikarara remangwana ndikarara ndikanzwa ah Uchiri kurwadziwa? penge pachindirwadza paye pamwoyo paye zvaserera Panyarara. panyarara ndikati a iri ndiro dziwa ndiro dziwa Ndo last kana bus stop. dai kuri kupi nekupi Eh. dziwa riri pano Yeah, chita. hapana kwatichaenda futi Eh. Nice. kana tikasangana nematambudziko api padziwa pano Right, chita so muzukuru. Apa una zvinhu zvitatu izvi. Eh, Saka apa pane mabhegi ako matatu atiri kuona. eh, Apa zvinhu zvako zvakuipa zviri mukona. Zvinhu zvako zvakaipa apa zviri mubhegi ripa. ah, ini handidi kunyepwa nasekuru Ndinoda kutaura wega nekuti Hanzi ndinoona pasane nasekuru busy. ndikuda kuti utaure wega iwewe mubhegi. mukomana wekenge uri mumba Aya, idza muzukuru. Aiwa muzukuru. Uyu hauroye naye. mukomana Hauroye naye. Iwe ndo wairoya wega. Iwe ndiwe wairoya wega. Apa ona iwe, Iwe- mira. and iwe Ona ndiwe- zvinhu zvitatu izvi. Ndati unongonongedzera kana chirumu ndi chirumu, kana chirumu chirumu, kana zvirumu zvirumu. Unongedzera Wega. wega mubhegi nezvinhu zvako. Furumira ndifana ndepati. nekuti zvinhu izvi kaizvi zvaingonzi Ai ai. Aiwa. Eh kunokora zvinhu zvinokorewa. Apa ndati utaure muna zvinhu zvako. Kana pasina chakutakura muende mudzokere. aiwa Ah. aiwa Saka zviri muponi. takurika Saka zviri mupi. Taura wega kwatoda kunyenyeredza. Mupi. umu Umu. Saka izvi tozvibudisa hedu panze. aiwa zvirimo umu Saka ichi tochibudisa panze. nhai sekuru mbatya dzingauye here dzakazara kudai masaki musina chirimo Ora chisunungura wega, sunungura wega masaka yako. Sunungura mabhegi ako. Apa ndi zvirumu. Eh, hanzi zvirumu. Okay, so ukada kutenderedza iyi. Nhai muzukuru hanzi zvirumu. Denda mazino ndoda kudenda ndopai. Hanzi chipinza. Denda ndomabatiro. Wati muzukuru mete. Umu manga muchitofema. Manzwa sekuru hanzi umai mamuchitofema. Aumu. Eh. Kana iye asati awati ndeumu. Hatiye muridzi ataura kuti zvirumu. Dai matanga umu. Umu. Ah, zvakasungwa Ngoma zako dzikuti umu. Hanzi muridzi hama vana Ari, vako vhura vari zipi kuti to. umu ndomune zvinhu zvako. Vhura zipi. Pamusoro mira. Kana pansi. Chigara pasi. Mai mazino. Right, chamwaya mvura mumaoko masekuru. Kumba kwane zvinhu kwane zvinhu zvingasi. Zvanzi kumba kwako kwangu zvinhu Waizviziva zvingani? kana kwane zvinhu zvingasi. Zvinhu zviwaikuziva kwako zvinhu zvako Zvandaiziva zvingani? inini Eh, zvinhu zviiri zvinhu asi zviviri. sekuru akazotaura kuti kune zvina Ai ai, eh ini ndari Aiwa hanzi nasekuru. Zvinango zvamasawira. Hanzi zvimwe zvimwe zvechisvika svika pazvina zvimwe ndezvemasahwira ako zvaiuya zvichitamba nezvako pamba pako Alright. saka iwowo zvako iwo Zvako zvaimboona zvaunoziva. pamba uchisanduka chii chaimboona chani chani. chimhuka nenyoka Yaimbosanduka kuita chii? Nyoka iyi yaenda kumba kwemukomana araraka hanzi yaindosveta urume hwake nyoka iyo. Yaisveta urume? Eh. Yaisveta Ko chimwe urume chii? mwana uyu. Chimwe chii? Icho chimhuka ichi hanzi chiri kudya chikafu muhose chichipinduka pinduka munotodya nacho. Right, ikaufa. Zvakanaka, tichamboisa sekuru upfu mumaoko mavo. Ndipo mawati ndomune zvinhu zvako muzukuru wako. Eh. Ndakatanga kuti Sumuka iwe mwana kachiro. Iwe muridzi sumuka to. Tambidza sekuru mupumho wavo. Ona. Hapana zvandatoona. Vana vachisungai munaso. Sungai munaso kuona. Simudza amai venyu vana vacho. Ah, ah. Nomuri kuendepi? Iwe. Iwe. Ndechani ichi? Ndechani chinhu ichi? Ndechangu. Bwana ufa. Mamasi. Basi nango ndodoro. Mouth, mouth. Chani ichi? Ndechani ichi? Hanzi ndechani ichi? Wakuchema kuti zvana zvako nhasi zvikupondwa. Waikumbuka kuti panango ndizvipata rini? Waifunga kuti pamwe nhasi sekuru azvibata handizvo? Mune chinango pomwe. Hanzi mune chimwe futi. Mwafu, mwafu. Mwafu. Mamas. Yeah. Ukuona ichi? Ndochairara vana ichi. Andikuone ngandochairara vana chitoana wako. Mimba dzichisvodza ichi. Mimba dzichisvodza ndicho ichi. Ana kuti hoka asi uzane zvinhu zvako. Hanzi haikona kuti hoka asi hausuza zvinhu zvako. Ukuda kuti zvipere uri zviite sei? Zvanzi uri kuda kuti zvipere here kuda kuti zviite sei? Ndiri kutotaura. Zvanzi uri kuda kuti zvipere here? Hey! Ndiri kuda kuti zvipere. Very good. Apa zvingasi izvi. Saka paverenga apa zvingani zvinhu zvako? Zvitatu. Zvawani? Ndezvani? Zvangu. Imwe vana chomukunzwa? Vana chomuri kunzwa here? Zvikunzi sei? Zviri kunzi kudii? Ndizvavo. Vabvunze pano vakudairira kutya. Aiwa vabvunzei pamwe vari kudairira kutya kana kuti kuchichidzirwa. Mai maizvishandisa sei zvinhu? Ushoko rikubvunzwa namwana maishandisa sei? Mwana wako ari kubvunza nzwa Zvawaituma kuwana, taura zvawaituma kuwana. Zvawaituma kuwana wazvituma zvichienda chichiita sei kumwana? Ichi taura kuti chainyenga sei vana. Taura chinhu chainyenga sei vana vasikana nevana vakomana? Chaingoenda chiri chimhuka kudai. Chondoita basa akana arara. Ita so. Chaita zvekuita sei? Mandisvigadzire pokuti uchizvibata. Hayi mira ndikugadzirira apo pori uchizvibata Ubate vanhu uchiverenga uchiti ichi chaidai chidai chidai chidai. Yotanga kubata ichi. Uyotanga kubata ichi. Ita zvaunoita manheru paya uchibate. Utaura kuti ichi. Zvaunoita manheru usiku pepa Ichi chaishanda kumunda. Ichi chaiso. Uchibata uchiti ichi chaishanda chamuri kuona ichi. Uchibata ichi chamuri kuona ndichashanda chichita varume vana Enda vangu. ubate. Ichi ichi ndochaita chisanduka chichiita nyoka chichinonwa urume hwemwana wangu chichi zvese uchiverenga ipapa. Chimwe Abarana chotaura manje asi ndechako. icho bata nemaoko siye jira uchigadzika doti ubate nemaoko uchigadzika pajira Utaura ipapa. kuti ichi. Icho chine mazino Ndochakasunga mbereko dzavana. Bata Otati chekutanga. ichi ndochakadya murume wangu ichi chine mazino chatikuona apo. Bata mushe mushe. Bata zvakanaka. Right. Uchitaura ichi kudya mimba dzemwana wako chisi uchitaura ichi ndochine mazino ichi. Chaishanda basa reichi. Chichashanda basa reichi. Wekusunga nhumbu dzevana vachisodza ndicho chichi kuti Zvakanaka. vana vasaite vana vana vasaite vakadzi ndicho chichi Chinonzi chii ichochi? Chinonzi chii? Chinonzi Ah, chii? zita racho handi Chinonzi chii ndochikwambo here? Batai musaputse chinhu chenyu. Ndiyo chikwambo here kana chidhoma chinonzi chii? Ya, chiya pane chemunhu. Naiwe muzukuru. Chinonzi chii? Chinonzi icho, chikwambo kana Taurai. chidhoma here chawagadzika apo. Dauziva zita chenyu chinonzi chii? ndofunga ndochidhoma Ah, ah, hauna kufunga. Musati- Aiwa iyo muzukuru. Chitora chediviso chako ichi. Bata mushe mushe. Chikakutiza ukaenda kachitora kumba kwako. Hanzi chikakutiza unochiteera unochitora kumba kwako. Ichi chako. ndo chidivisi chemumunda Chine mazino. wandaisa mumunda ndichiita kukona nekukona kukona nekukona ndoisa pakati Eh. Woenda nacho kumakona nekona dzemunda zvoenda nacho Hazo pakati. hana chinokutiza. Eh, Isa. Chibata ichi. Hai chibate muhuro, chibate asi ndichako here. Oh, Hai, chibate. Hanzi chibate mura ndechako here Chinoshandei ichochi chamuri kutya ichi? Chibate bata bata uchiratidza vana. vako. Chibate muhuro machino chibate uchiti dzvi. Ende kushandira mahara. Wotaura uchiudza vana vako kuti chaishandise. Unosekura kushandira mahara. Vanoga zvinhu zvako zvaunogara uchizviita. Bata chinhu chako chisumudze. Chikakutiza ndokuchitera. Bata chisumudze. Batai gogo, Abata chinhu chako. batai, Ah, batai. Muzukuru bata chinhu chako ichi. Chibate usumudze. Bata muchadzipe muhuro mumo. Ndikakutiza. Batai chinhu Bata chinhu chako kana Batai. muzukuru. Wakuchema chinhu chako nhasi chiri kufa. Ukuchema chinhu chako. Boss apa tisi kuti uri kuchisha kutochema chinhu changu chakuenda. Chibata mushe mushe. Aiwa pamwe ari kutya. Ah. Ari kutya se. Aye ngabatike kwaishana nachisei. Zvinenge zvine mhiko ka zvinototyisa. Chibata usumudze uratidze vana. Wo- vako. Muzukuru tachimwaya mushonga oh, Chibata chichibata usumudze. uchisimudze. Bata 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 bata. Bata batisa. Bata kuti dzvika one. Bata bata. Batai mukandikandidzira ndokurovai. Bata bata. Batai chinhu Bata chenyu. kuti Bata mani uchibvo mani. Bata bata. Ya. Ngavabate Sumudza. chinhu chavo. Bata sumudza bata bata. Ngavabate. Bata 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 bata. Ngavabate chinhu chavo. Bata aucheche. Muzukuru ava vanogara kubata zvinhu zvavo everyday ngavabate chinhu chavo. Bata sumudza bata sumudza. Bata sumudza chinhu chako. Chavani. Gogo batai. Usomwe toda kugadzirwa upenyu. Bata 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 mushe. Bata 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 bata. Asura bata chinhu chako. Oya. Imi, uya uda chinhu chako chinhu chako. Gogo bvisai chinhu Aya ichi. zokora meni zokora meni. Muzukuru kana usiri kuda nechinhu chako takura chinhu chako udzoke nacho. Aiwa ari kutya muzukuru. Aya ngabate bata sumudza bata sumudza. Ari kutya. Aya ngabate ega. Ah, eh, eh. Ini ndikabata unobhadhara. Chikabatwa nasekuru Bata uchabata. wega uchisamba risipasa zvimwe. Bata ka one na one. Wabata chakwara nei? Ai bata direct. Usiye jira bata pasina Bata chijira. uruisa zvaunoita usiku. Kumbira kuna sekuru kana zvichi. Aya ngabate ega. Aya bata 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 usati pese pese. Ona ona Hayi nasekuru handitoda kupiwa business bata wega chinhu Bata chako wega. zvaunochiita. Kumbira kuna sekuru. Eh bata eh ah, ona bata eh bata. Bata. Kana ubata uramba ukachidzvanya usachirege. Eh bata bata chafi. Bata ita dzvika Bata one chii? one. Apa apa chikuda zati muridzi wangu haisi kupupa, haisi kana kutiza. Bata mushe mushe uisa. Eh sumudza. Ah. Bata sumudza. Sekuru batsirai muzukuru wenyu. Aiwa uchibata tsvimbo uko chibata. Tsvimbo inenge yakakuchengetedza ya. Ega chinofamba kuti akafa. Mukwane mukwane tsvimbo yasekuru ende munobvisa chinhu icho. Eh, Bata wega chinhu chako ichi. Chimenyuka. Eh, Handi zvese zvipenyu kana zvimwe. Ndati kumbira kuna sekuru vakubatsire. Bata wega, bata Kumbira kuna sekuru. Ngatimbokubhaga muna Kumbira eh. Aya, bata, bata, bata. Kumbira. Ana sekuru bata chinhu chako. Kumbira kuna sekuru. Eh sekuru muno. Muzukuru ateterera. Mira muzukuru dambokubvunza. Mm. Mira timbokubvunza muzukuru. Apa uchapoza ana kusanduka kuita shavi. Eh. Eh. Mira muzukuru dambokubvunza. Naye muzukuru. Ah, uya kuchemera chinhu chako kuchida. Sekuru. Chete makadii? Ah, mira muzukuru. Aya, enda nechiyomba, enda, Mira, enda, enda. Mira muzukuru, chimbonyarara. Naye muzukuru, muzukuru. Chinhu chausati wachibata here chimazuva? Apa ona kana musodzi chawo, usikubuda musodzi. Handisati. Unongoita chekutumwa usingachibata. Handisati. Koma chaifamba chichienda chifamba wai wai chichienda. Koko chaenda kumba kumwana wako charo chainodya urume hwemwana wangu chaenda usina kuchibata. Chaingoenda. Kuchibata ba. Handina kuchibata ba. Waita zvekuita sei? Waingoita chekutuma choenda chega usina chibata. Chaishandeko chinhu ichi gogo. Ora chititaura zvawaita nacho chete. Alright, sekuru azo tozokumbira sekuru vakubatsire. Chikuti Anokumbira ega. kuti waidii nacho wozokumbira sekuru kuti vakubatsire. Waishandisa chii? Endi toda kuti utiudze kuti chiri kupa kuti iko zvino uchichitya chii icho chinhu chako. Taura wega Tony, waishandisa chii? Ah, Chaindosvisvina mukomana murume wake. Chaisvisvinani? Mukomana. Urume unoda wobereka. Eh. Ukuzvinzwa here? Saka kana chasvisvina urume hwemwana imimi maiwana chii? Hapana. Ah. Ndicho chinochinja kuita nyoka here? Hapana chamaiwana kana Muzukuru kungona wakubvunza ndochochinja kuti nyoka here chochi. Ah, nyoka iyi. Oh, saka yasara. Saka nyoka yasara. Ameno kuti mumabhegi umu. Ai ai. Apo ati zvirungu ndikubvunza saka nyoka yasara. Ameno kuti yakasara iyi. Nekuti hatina kumboona pazvakabata. Nyoka yanga iri yako kana kuti ndeyasawira. Ah, ndeyasawira. Izvi ndo zvako izvi. Zvese zviri zvitatu ndo zvako izvi. Taura chokwadi tikubatsire tichiparadza hondo. Izvozvo sekuru. Izvozvo sekuru. Eh, Ini ndati pazvaisveta urume hwemwana iwe waiwana chii? Hapana vaka. Kana dhora. Saka n'anga yanga yakakuudza kuti kana urume hwemwana hwasvetewa unozoshanda basa rei. N'anga hapana kuya n'anga pakauya maprofiti. Ndeyakudza ndeyasveta iyi. Eh. Ko n'anga yakagadzira yana yakakudza yakupa mhiko yekuita sei? Yekuti panze apa bude moto. Apabude moto. Saka ona zviri kuita vana, ona vamwe vakabata matumbu, vamwe chii nhamo dzese idzi. Saka unotaura kuti nhasi nhamo dzapera kaisi. Izvozvo sekuru. Izvozvo sekuru. Uchaita futi ushereketo hwekubata zvimwe zvinhu Chibata usaba zvichakanga. chisunga, chibata usaba, chibata usaba. Tora usaba. Ah, vasekuru ndiyamurei. Eh, tora ndatokuya tora usaba. Tora chinhu chako usaba. Ya tora. Tora usaba. Uboje kanda apa. Tora usaba apa pane zvimwe apa. Habatai kana. Eh, vari kutya. Asi unobata urohwa nevana vako. Havabati. Chaimboshanda sei kupesa pa? Ai ai bata iwe inongo inojamba iwe. Kurumei, batei. Asi wachibata oga. Chinotoziva kuti ndiwe amai Achinoziva ndiwe muridzi. kuruma. Achinoziva ndiwe muridzi. Mwari. Mwari wapi baba? Bata zvakanaka kwete uchikanda, bata zvakanaka uchogadzika. Eh, chibata udzorera. Iwe chakatopfuka chinoziva ndiwe Unozopera muridzi. muzukuru bata chinhu chako. Iwe chakatopfuka chinoziva ndiwe muridzi. Chumbopupa here. Chakatodzika. Aiwa, ini musauya kwandiri. Dai ufu. Adire chi? Asi vadire. Eh, adire ufu. Right, chibata. Wazoseka. Bata bata zvakanaka naka sumudza kuti pfi bata uri sumudza ugadzika. Sezvawaita kufamba nacho. Bata manje muzukuru. Eh. Ah, ukuita chakati bata mushe mushe ugadzika. Chichibata unatsochigadzirisa kuti Bata utengeze musoro isa. Chibata mina nditanda kusira ufu. Chaendepi? Tatodzokera back. Chatodyara machinogara. Eh, chikutopinda. Chaziva sei kuno? Chatopinda ichi. Yo, bvisa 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 bvisa. bvisa. Handi maona zvamuri kuita. Aiwa aiwa. Uko. Bvisa hembe, chapinda mukati, chadzokera mberi machinogara. Gogo. Pushirai bhegi renyu uko. Uya naro kusende kuno. Pushirai uko uko. Isadzira hupfu isu. Ah, vatori nenharo wena. Bvisa ukachinja kwa. Eh. Ini ndakauya kuzopedza ufiti, wamva? Zvanzi nasekuru ndakauya kuzopedza uroyi manzwa here? Eh, kuparaza ufiti ndokumene. Saka bata wega chinhu chako chise pane zvimwe apo. Bwera nacho kuno, bwera bwera bwera. Yeah. Chose chose pachena. Kuita kuita zvakuwanda zviya zvakumhanya namadzimba, kumhanya namabhavhu. Ai ai. Haina sekuru handiite zvekumhanya mudzimba zvechiverevere zvezvezvi aa. Unobwera nazvo chose wega. Munhu unouya wega zvinhu zvako kubva nazvo kumba kwako wozvibvisa wega uchibata pana zvinhu zvako uchiratidza vanhu kuti ichi chinhu Fumira changu fumira chine ndakuita basa zvakunoda rakati ichi. rakadai Bata rakadai. chinhu chako ichi rako ichi. Kwete kubata kwese ichi ichi ichi. Chibata chinhu chako muzukuru chigadzira. Bata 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 ona musoro uyu. Mira ndikuisire upfu. Ndaisa upfu nochi. Bata kunonoka, bata sebanza, bata bvisa bvisa. Chibata. Kana ubata na chihembe chibate musoro mumwe na chihembe. Bata. Bata chidzimba. chibata nechihembe. Ya bata bata fibu muchihembe umwe. ya. Batisa. Sunda zvakanaka naka. Ai ai iwe. Zvakanaka. Wakabata na chihembe kucha chiya. Chikangotiza chete ndotokurovai. Ayo, ayo. Ah. Ayo kana munhu auya kuzobvuma. hako. Aiwa. Bata zvakanaka, usati ku- Chitete chinhu chaunobata sei? Sekuru. Muri kutizei handi mati ndidzikame. Dzokerai kunzvimbo kwenyu. Onai zvamakuita. Handi mati Kuti Ai, ai, ai. Kwakundibata. Mune chimwe. Eh? hamutyei. Ko muri kutizeiko sekuru zvino? Ah, imi. Uri kutizei? Ukochitika ndinyarare ndidzikame hezvo. Natsotsika Endai nyufa, munobata. natsotsika nyufa. Sorry, sorry. Chiuya, uya kumusoro. Iwe chienda uko. Enda kukona ko iyo muridzo zvinhu. Enda kukona ikoko iyo. Rupira ipapo. Uya bate so. Hanzi nasekuru yobate bate Iwe. sekuru apo. Bata so tuitise chimwe chako apa. Hanzi bata wakadaro tukisire chimwe chinhu chako ipapo. Asi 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 zvitatu. Hanzi zvinhu zvavo izvi zvitatu zvinhu zvako. Andicho ichi. Hanzi ndicho chinhu chacho. Chiudza vana vako kuti uroyi wangu ndasiya izvi ndotundu yangu yandaishandisa kuudza vana vako. Chitaurira vana vako kuti Vana vangu, ndomukwende yangu uroyi yandakushandisirai. ndasiya ndotundu yangu yehuroyi iyi nhasi ndasiya pana sekuru padziwa Saka apa okay. Tsvaka chakusungisa iwe. Saka sachitore chitambo chimusungisa. Sunga kumusoro kwako wega, sunga wega. Sunga wega ani kumusoro iko. Batanidza. Sunga zvakasimba usatiza zvinhu. Iwe wega ndochanopisa mudhiramu. Zvanzi ndoda kuti uzotakura wega zvinhu zvako uende padhiramu riri panze apo rinopisirwa zvinhu izvi. Imi maona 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 mushe mushe. Vazukuru vanzi maona zvakanasonakisisa. Eh, Iwe. Iwe Ana wanatso kuona zvakanakisisa here? Ndaona Iwe sekuru. Catherine. Iwe Catherine Kumba zvapera kusina ka. kumba zvapera hakusisina. imimi ndimunovheneka Ai ai. Aiwa iwe Muzukuru. sekuru Apa apa wataura kuti nyoka ndeyasawira. Hatingaende kotora nyoka kumba kwasawira. Ukumba shona. Zvinhu zvakatorwa pamba pako ndozvako. Nawo kuti utaure zvakumanyoka zvamasawira zvachii. Ameno kana uchida kubatisana sawira asi izvi ndozvikuda kusunungura mhuri yako. Ehe. Zvanzi izvo panapa hatisuda titaure zvimwe zvinhu zvaishanda kumba kwako zviri zvekwasahwira wako nekuti hatingagone kuenda kunotora zvinhu zvekumba kwasahwira zvisunungure vana vako. Zvinhu zvekumba kwasahwira wako zvaiuya pamba pako zvichitevera zvinhu zvako izvi. Saka tinoda kuti tinzwisisane kuti ndizvo zvese here zvinhu zvako izvi. Ndizvo zvese ku. Zvakanaka. Kuti uchatakura ichi chako ichi ubude napa. Zvanzi nasekuru chada kutakure chitsapo chezvinhu zvako ubuda nacho pamusuwo apo. Wotoenda kaisa mudhiramu. Woenda kunoisa mudhiramu remoto iro. Eh. Upise zvinhu zvako Dhiramu ipapo. racho riripi? Iro dhiramu riri apo iro. Dhiramu riri panze pamabhanana apo. Ya, takura wega tone. Takura wega ufambe nazvo. Uende nazvo. Ine ine pakani ya ufiti ndinachikanga. Ini panhau yehuroyi ndine nharo muzukuru haufi wakandikunda ndinotokuhwinha chete. Hai zvakanakawo. Zvakanakawo. Haiwa haka. Vasarenda. Iwe naine mukuru ndiani? Saka iwe Imimi muri mukuru. ndava yenyu uri kuti sekuru tasvu vakuru. Ah, mabasa awo. Mabasa. Right. Eh. Zvaenda kazvivana zvako na. Ah, zvaenda. Ya, chabwino. Hamuchabati kuti here? Handichabati. Handichabati izvo. Ndasunungurwa kudai. Kuswera ndichitambudzika ndichichema. Kuchemera kuti vana vangu ndofa here ini? Vana vasina vana. Vana vasina kana vakadzi. Ndo ndochidii ndodii. Ndichidii. Oh. Asi kwasara chinanga. Aiwa kune jira. Haangungobatanidza. Ah, ndenge ndati zvimwe nderangu. Garai papa. Dzorai dhobhu. Varaita dzora dhobhu chena. Pasi. Ya, amusana ehe. Kuti mukwane. Anete unati. Watura chia. Watura mafemo wa. Ufiti, kani ya ufiti ukamboti takuregesa fiti, ndomaregesera tiita fiti sopadecha. Panhau yehuroyi ukazwa kuti sekuru Tasvu vanopedza huroyi ndomaparadzira anoita huroyi pachena pajekerere munhu achipupura wega mabasa ake sezvawaita izvi Catherine. Zvakanaka. Pinango muda kumana na chipoka ntanda, pinango Zvakanaka. Upenyu unenge makambosangana natsika mutanda ini handisi tsika mutanda ndiri n'anga. Nenyabezi. Ndiri n'anga Mamba. isingarombese inoparadza hurombwa. Kumva. Eh. Manzwa zukuru. Hai ndazvinzwa sekuru. Maita henyu sekuru. Ndiri kutenda sekuru ndatenda. Nebhagidhi rechibahwe nebhagidhi renzungu. Kutenda kuti mandisunungura mhuri yangu. Eh. Ndatenda. Chabwino. Eh. Bhagidhi renzungu Eh. sekuru. Nebhagidhi Zvauzotamba rechibahwe. pano. Eh. Apa ngani ya sara sara. Apa nhau yasara vazukuru. Takureva farara kumalizira. Takuchitaura mashoko ekupedzisira. Uyu Catherine Eh, uyu Catherine nawe kuramba muchimukumbukira zvakuipa. imimi mhuri yake chiregai kurarama naye muchimufungira mweya yakaipa. Mumva fara. Manzwa shoko rasekuru. Apa Anango akabwera na bzindu ayamba kusokoneza. Uyu mwana abwera na bzindu zvake achosa yekha palipo kana kukakatiziwa. Penango amenyewa iwo wamenyewa. Nekuti zvinoita vamwe vanoti kana vakauya nezvinhu zvavo vanonetsa netsa nekuda kwekunyara. Asi Catherine haana kunyara, haana kutinetsa, abuda pachena akatsanangura zvinhu zvake nemabasa azvo zviri pachena asingatyisidzirwe kana kurohwa. Nhai Catherine, ndizvo here wambotyisidzirwa kana kuti wamborohwa? Aiwa, handidi kunyepa, handidi kunyepa. Mandisunungura zvakanaka sekuru, mandisunungura zvakanaka sekuru. Neni ndatenda kutenda kuti mhuri yangu yenge iri kutambudzika. Ndenge ndichiti pandinonamata ndichichema, Mwari imi ndofa here? Vana vangu vasina vana, vasina vana, vasina vakadzi, ndofa here kuenda muguva? Zvigozoronga zvinyi zvinorongwa ipapo. Apo ona muzukuru. Chiona zvino muzukuru. Iwe chema kuti vana vofa vasina vana, iye anga akazvikonzeresa ndiani? Kuchema kwawaiita kuti vana vangu vofa vasina vana vasina vakadzi ava, waichema hako uchidaro, asi anga akazvikonzeresa akatora n'anga ikamurombesa pamba ndiani? Ndini. Hoku ungodandaura. Saka Ndinenge ndiri kutotiwo n'anga iyi. chemawo zvako ka. N'anga iyi yakandigadzirira pamba ikati musabude nemoto kunze. Vana vakabuda nemoto kunze zvinhu zvikasanduka. Zvino zvazvasanduka ndochiti ndodaidza mapostori huyai murare muchindigadzirirawo pamba, hapana zvaitwa. Saka mwana akazosvita shungu dzekuti gogo tatambudzika pamusha pano, tatambudzika, tashaya nezvekuita pamusha pano, kugara tiri kuburitsa masodzi, handei kudziwa kwasekuru Tashu, handei kudziwa kwasekuru Tashu. Kwepo wadayamba kufonera uratidani? Kwepo wakatanga kufonerwa uchibvunzwa nenyaya yeurombwa hwako wakati kudii? Ndakati zviri pano pamba pano. Kwakamboya vanhu vakazvitadzirira. Ah, vakazvitadza kamapostori vakazvitadza. Wakatotaura pakatomboya vamwe vakazvitadza kuparadza. Ai, vakatadza. Vakauya vangani vakazvitadza? Kwakauya vairi. Kwapa izvo zvachitekana. Ko iko zvinozvi zvazoita sei? Pavazoya kwasekuru. Zvasanganawo nemugoni wazvo. Chabwino. Zvakanaka. Pinango panana farara kureva kuna mai vanhu. Pavana kana pane mumwe mwana ane shoko rake raanoda kutaura kuna Catherine mubereki wenyu ngaasunungure. Totanga newe Ana. Kana une mashoko eunoda kutaurawo kuna gogo vako Catherine sezvo vari kumanzi nasekuru, murarame muchigarisana navo mune zvakanaka pasina kufungirana navo mweya yakaipa, semunhu asarenda achenurwa, amunhu asara akachena ane tarisiro yekuti araramewo nekugarisana nemune zvakanaka. Saka iwewo Ana unotiwo kudii mashoko ako kuna gogo vako vachena zuva ranhasi? Ini ndikuda kuvhunza panhau yemwana wasekuru ari kumusha uko kuti ivo gogo ava vakagoera pilo yavo kune kamwana ikako. Saka iyi pilo iyi ini handina kuiona panapa, ende yaiwa ine chii nekuti vakatogoera pilo iyi vasina kufa, vari wapenyu kudai. Uyezve ndinoda kuvhunza kuti chinhu changa chindiita sei inini kuti ndiwane murume, ndinochiwiwa, ndinowana vanhu vanondiroora, kugara mumba ini ndindine ndichitonzi ndonetsa varume, asi ndichishingirira mumba mangu ndongorambwa nemurume ndisingafungiri. Chinhu ichocho chabviswa here? Ndicho chikachabviswa. Chipi chacho? Ichi chitema ichi chandatanga kubata ichi. Chachine gondwa. Aiwa, zvakanaka. Ko pilo inei pilo yamama pamusoro wenyu? Haina chinhu, haina chinhu. Kugowa ndiri mupenyu kuti kana akauya ane chibhokisi chake, ane pilo yake, ane gumbezi rake. Ko Judy makamuita sei? Kuita sei? Judy hapana here pamakamuisawo? Nekuti inini mati zvoni chinhu changa chichikonzeresa chinhu chitema ichi, handi Judy ari kutambura ariko kumusha nemwana izvezvi izvi. Chii chiri kuitika muupenyu hwake kuti asvike pastage yaari izvezvi izvi? Nekuti ari kusafa kudarika isusu. Pamusoro pamusoro ndikubate. Chirega kuti chii chiri kuitika. Iti Judy manga muchimuitawo sei? Eh, Nezvinhu manga muchimuita zvenyu. sei, Judy? Tibudirewo pachena vana venyu. Semunhu semunhu asarenda azvipira kuti sunungura tese. Sachimbotitsanangura kuti Judy maimuitawo sei nechinhu chenyu icho chitema chacho ichocho. Inini Judy handidi kunyepa. Hapana zvandaimbomuita Judy. Asi iye pachezvake anotaura kuti kudzinza rekwangu ndakakagadzwa mhepo yakaipa. Dzinza rekwake. Eh, dzinza rekwake ndakagadzwa mhepo yakaipa saka ndiri kushaya varume. Kuna kuna Juda uko. Eh, Kuna Juda dai uko. akanga aine mari dai takauya naye nesu. Kune Mira umwe tizwe futi, muzukuru. kuna Piri. Pamusoro ndichida kumbotaura nemuzukuru wangu Catherine. Zvekureva kuti pana Judy apa hapana chauri kumuita. Ah, hapana. Zvakanaka. Asi pana Ana wabvuma hako zvawaimuita nechinhu chitema chiye. Zvakanaka. Tingafambirawo kumberi. Pane muroora sekuru vabvunza kuti pane here ane chaangadewo kutaura pane mimhuri yaCatherine muri munomu sezvo Catherine asarenda zvinhu zvake uye akumbira kuti aregererwe nemi mugone kugarisana naye zvakanaka. Saka kana makubvunzwa nasekuru kuti pane ane shoko here kureva kuti muri kukumbira kuti muchenese mwoyo yenyu mese mugokwanisa kurarama muchisheya zvakanaka mumusha semhuri imwe chete handitika. Ndosaka ndatanga kubvunza mumwe chete nemumwe chete nemumwe chete saka ndabvunza kuna Ana ndapedza ndakuchienda pane musikana muroora. Une here shoko raunoda kutaurawo kuna amwene vako kubva pakuvasunungurawo nekunzwawo shoko ravo nekugamuchirawo chikumbiro chavakumbira kwamuri mhuri kuti ndachena murarame neni zvakanaka? Unotiwo kudii nhai muroora? Hai, ndiri kunzwa kufarawo kutiwo pamwe ndakubatawo mwana. Makore andagarawo ndisina mwana, ndikutofarawo nazvo. Ndomashoko angu andina. Muroora waimushandisirawo chii? Taura wega tinzwe. Saka nhai Catherine, waishandisa mwana wako mukomana? Ah, uyu. Aka. Aiwa, pamuroora pazvinhu zvako zviri zvawabata apo uchititaridza pamuroora pane zvawaimuitawo here nezvinhu zvako izvi? Ah, hapana. Pamuroora hapana Ah, zvawaimuita. hapana. Aende pamwana mukomana. Ko pamwana wako mukomana? Uyu. Eh. Ah, uyu hapana. Ko apo sere vamataura kuti maituma chinhu kuno Handiye ba uyu. Oh. Eh. Aizvi. Eh, handiye uya akasara kumba. Eh. Ndiyo imwe urume. Eh. Akasara kumba ndiye imwe urume. Eh. Haana mwana. Haana. Ko uyo haana Kana mwana. mukadzi haana. Kana mukadzi haana. Eh. Ko uyo haana mwana. Ko uyo asina mwana uyu waimuita sei? Chii chiri kubata saite mwana? Ah, pazvinhu uyu zvako? ndaitoita shungu dzekungomufambirawo ndichitsvangawo magwenzi ekuti pamwe zvingamubatsire. Zvamuzukuru kutaura chokwadi ka kwakanaka. Haikona kutya mwana wako. Aiwa, ndinogomutyeiko ini zvese vazviona apa Zvakanaka. ndichatyei nhai sekuru. Tichadzoka kuna sekuru. Sekuru ndo vachazotitsanangurira mabasa ako paari kuti waizvifambisa sei nekuti zvimwe kuda iwe ungade kunzvenga isu vamwe hatina maziso anoona Uyu zvakawanda. musikana uyu Chienda pane mwana akanzi musikana. akabara vana vake vatatu vachifa. Vakauraiwa nani? Vakauraiwa nani? Vaidyiwa nechipi pazvinhu zvako pakutatwa zvenyu? Zvainzi vane sare. Muzukuru. Sekuru. Isu dada zvinopera zvinhu zvako zvichiriko kudhiramu kana zvasvako. Kana pasina basa razvaishanda musha, pasina zvinhu zvako dzokera. Hanzi izvo nasekuru tinoda kuti tiite zvinhu zvekunzwisisana. Iwewe pasina kunyara. Zvinhu zvako zvawabata apa zviye uchitaura mabasa azvene zvichirimo mudhiramu hazvisati zvaparadzwa. Tinokudzosa zvako ukadzoka nazvo kumba kwako. Nekuti mhuri yako iyi yairarama ichikanganiswa zvinhu zvako. Ko inini ndichanyareiko nhai sekuru? Inzwa muzukuru. Apa iwe ufuna kuti kakatizane tichite nani? Haina sekuru kuda kuti udhonzedzane neni here? Apa apa zvichibatiwa uripo ureva kuti ichi chaidhonza urume kumwana mukomana uyu. Zvinhu zvepa zvabatwa apa cheche chimwe changa uchitya kubata chiye. Hauna here kutaura kuti chaenda chichinoyamwa urume hwemwana? Hauna kumbotaura kana uchidaro? Aiwa, ndakataura kuti mwana mukomana akasara kumba. Ore ko uyu asi paya sudaro vanhu vaidya vana ake. Ko uyu mwana musikana uyu iwe uchitanga matare wakataura nezvinhu zvangu zviri kumba, zvinhu zvangu zviri kumba ndozvinodya vana vake mwana wangu musikana uyu. Hauna kumbodaro kana? Ndechipi achaidya vana vaye ndechipi? Chaidya vana ndechipi pazvinhu? Ndichochi. Chivoni. Chipi? Ichi chitema ichi. Saka chitema ndochina basa rese? Saka chitema ndochina basa rese? Eh. Saka mwana wako rero wamusunungura? Aiwa nemusunungura. Muuze. Rudo ndakusunungura kuti ubate mwana mukati memaoko. Ndine mubvunzo kwauri Catherine. Saka panga uchambotanga uchida kunzvenga nzvenga kwangu kuri kunyara here kwangu kuri kutya here kwangu kuri kudii? Kwaiva kunyara here kana kuti kutya here panga uchambotanga uchamboda kunzvenga nzvenga? Nekuti sekuru kana usati wambogara matare akadai. Hana yako inombotanga kurowa kuti ko zvandasvika muno ndichaita sei? Saka kurova kuri kuita hana yako ndokwangu chikupa tombopotereka potereka. Ah, zvino haicharovi ba. Zvakanaka. Haicharovi ba. Aiwa kana ichisarove eh, hana yako. Eh. Saka rudo hanti wanzwa zvataura naamai yako hanzi izvo kumbopota kumbopota pota kumbonzvenga nzvenga ndisinganatsodudzira chokwadi chikonzo chehana inenge ichirova. Saka amai vako ndofunga wanzwa zvavataura kuti chinhu chitema chiye ndozvekare chavaishandisa chichidya vana vese vatatu vawaibereka vese vachidarikira handiti wanzwisisa rudo saka zuva ranhasi amai vako chinhu chiri kunga wachiona vapupura kuti havachachida chiparadzwe pano padziva ratateguru tasvu kureva kuti kumberi kwese kwatakuenda wamufaro pamberi pako uchakwanisa kubatawo vana handiti karudo zvakanaka ngatidzoke pamukomana uyu nemuroora muzukuru haana haichazi kurova tinatsotaura zvakajeka toni tipedze matare Waita zvekuitawo sei pamuroora nemwana mukomana une zvinhu zvako pazvinhu zvitatu zvezve toda kuzivawo chemwana chaishanda pamwana mukomana nemudzimai wake muroora kuti ndechipi uye chainatsoita Chaita musunga mberi kupai ndechipi? Chaisu chenenge ndichitya kubata ichi. Ndicho chakamusunga mbereko? Saka chimuudza ndakusunungura. Ndakusunungura muroora, ndakusunungura mwanangu. Une mukomana hatinombokupawo nguva. Amai vako nofunga vari kuuchira vari mwanangu ndakusunungura. Hanzi chiye chaifamba chiye chandandichitya kubata chiye ndochandaishandisa pauri kuti chichikusvete urume chichikusunga mbereko muura hwemudzimai wako kuti utadze kuita mwana saka amai ako ndaona vachiuchira ndakusunungura mwanangu icho chandati chichakubata chinhu chandaishandisa pauri saka une mashoko api kuna amai vako mashoko angu ndeyekuti tinongotenda hangu kuti zvazobuda pachena nekuti ndaigona kuzofa ndisina mwana saka ndinofara kutenda kuti vabuda pachena ende chinhu chacho chabata saka handizive kuti kumberi kwacho ndichazoita mwana here kana kuti mhiko yacho izi haisati yasununguka Iye vari vati ari mama asi asi vari vati ndakusunungura kuti kuti mwana. Mm, amai vako vati kudiiko nhai muzukuru ndi amai vako vati ndakusunungura here kuti uchiitawo mwana Ah, tinotenda. Pana munangu anofara. Pane mumwe were ane shoko. Isa maoko bvunza. Ndaida kubvunza kuti apa chaishanda hurombwa chete here kana kuti iwo wane shayi raitowa ushanda pawari rekuti waibuda usiku. Vabvunzeiwo. Vabvunzei iwo ndiwo varipa. Nei mai. Wanga uri urombwa chete here kana kuti mami neshayi raitobuda mami aitobuda usiku. Ah, hurombwa. Kubuda usiku handikuzivi kuti ndaibuda here kana kuti ndaiburitswa handikuzvizivi. Nekuti kana vari sekuru vanotipedzera ka zvese zvazvangopera kana riri shayi racho rinogara kugara rabviswa nekuti kana riri shayi richakutuma kuti muite futi zvakaita Chamupasa mushonga uchaya nakurutsa kuchosa. Tichamupa mushonga Ane wekutsa mashavi. nekuchaya. Ngatiapataura ega. Ane mashavi ekutomuka chaiwo. Kubvisa mashavi ari muropa rake handai mai vako ndaita soti apupure wega asi ari kunzvenga nzvenga anotori neshavi rekumuka chairo. Sekuru, ini ndokumbirawo kubvunza. Kune machira aishandiswa namai wangu ainzi anga akushandiswa nawo gogo ava avaishandisa pamudzimu wavo. Vaiva vane mudzimu wasati wafa. Nefuko rasekuru. Zvanzi zvauya zvinhu izvi hatisi kuziva kuti zvakashandiswa chii. Inini ndainzi ndozvakandisungira futi upenyu hwangu. Zviri kupi? Zviri pai sekuru? Jira nefuko ravo sekuru. Ndozvione. Hazvina kuiswa masaga ndozvakauya wani. Ndozvione. Ati akuudza zvakauya ndiani? Ndisekuru ari kumusha. Wafona. Ndozviisa masaga imomo asina. Zvachazotariswa panza. Muchapiwa nguva yekuti mamwe masaga zvozotariswa kana zvisina zvatariswa zvawanikwa mozouya nazvo muno mudare sekuru vozviongorora kuti zvakachena here. Ndotenda sekuru. Ah, sekuru maita basa. Maita henyu sekuru. Maita zvenyu. Aiwa sununguka ini sekuru ndisekuru vedu vazukuru varipo kutibatsira handiti ka Chokwadi. ndisekuru vanobatsira varombo vanowana vanoshaya mese ndokutiziro hwedu chokwadi sekuru tinovadii tinovatenda Chokwadi. hapana kwatingapoteri kunze kwasekuru Ah, chokwadi. ndofunga pamuri apa nhasi makatoneta kufamba kupi nekupi Chokwadi sekuru. hapana pamungasvika kuwana rusununguro serwamawana nhasi Chokwadi. saka sekuru tinovadii Tinotenda. chokwadi Eh. Okay, chabwino. Ndinangwana shoko muzukuru. Eh, muzukuru wangu sirai hameno kana une mashoko kumhuri yake kubatsirai Ah, sekuru ini ndaona ichi sedzidziso eh, kuvatariri venyu sekuru vari kunzvimbo dzakasiyana siyana eh, ambuya Catherine vabvuma vasati vatombonzi zvinhu zvabatwa vega vanga vachiratidza kuti vari kufara vakapupura vega kuti sekuru pano ndopadziva ndofunga ndopandatanga kunzwa word rekuti padziva pano handiti ichibva pasi pemwoyo wavo ndomaona andazviita wenyu saka aiwa ndati ichi ndo chidzidzo kuvatariri e, nevanenge vachingofungidzira kuti a ndofunga uku chiri kutamba asi vazvionera chi mhuri ichibatsirwa Vamwe vachitoyambuka. vamwe vachiyambuka saka aiwa ndo mashoko angu chete sekuru pazuva ranhasi Aika. ya Sekuru taura kuti kumbirawo kuti mabasa edu tisingakubatawo kana mari sekuru. Mari yacho aiti wakabata iyo bva yatongoparara toshaya kuti Munoda kugadzirwa mabasa. Maticha. Munoda kugadzirwa munoda mabasa. kugadzirirwa nhau dzekumishando Eh. Ah, chabwino. zvakanaka Atogadzirira. muchava nenguva yekudzoka mudare renyu mozogadzirirwa zvamuri kuchema mumwe nemumwe nasekuru venyu naiwa Matenda sekuru. E, tichivhara ana ndiwe vatingape mukana wekutaura mashoko ekupedzisira kune vamwe vachiri kuti uku kutamba uye mana ana munenge muchizivana nasekuru Tasvu Catherine abva aseka muridzi wezvinhu asinungurwa abva aseka chimbovataurirawo mashoko ako iwewe ndiwe wakatsvaga wega sekuru Tasvu handiti ndiwe wakapiwa nhamba dzasekuru Tasvu imbovataurirawo iwewe zviri pasi pemuromo. Chokwadi ah, kana uri kunze uku unototi kutamba. Ini hangu ndandisingatowazivi sekuru Tasvu. Uyezve ndichisvika panapa musi wekutanga zvawakativhunza ndakatanga kusvika ndega wakandivhunza musi wekutanga wakatombondibudisa panze vakati imboenda unobvunza kuti nyoka yakapedzisira kuonekwa rini ndikatomboti nechemumwoyo mangu ah kuti sekuru wanyatsoona chaizvo chaizvo pandazodzoka zvikanzi anonzi Catherine ndiani ndopandakatanga kuti ha sekuru ava vanenge vari kunyatsoona chaizvo chaizvo sekuru avangu avo ndopavakati ndimai vangu vavhunza murume wangu zita rake vanatoti a murume wangu vatotanga zvokuseka zvikanzi endei munotora Catherine auye pano gogo akatombotanga kuramba pakavhunzwa kuti unoroya vakaramba asi zvatakazoona mumba umu patakajambiswa tsvimbo ii ha vanhu ngauye vazvionere wega sekuru Tasvu vakaoma vakaoma unogona kuti kunyeba uyezve uchisvika unogona ku Une mhepo dzako dzinogona kukudzosera mumashure kuita doubt kuti a ah, kuti sekuru vangandiitira zvinhu zvangu zvikaenda mberi. Asi nekufamba kwenguva wega unotoona kutoti chokwadi panapa ndopanoperera hondo dzese. Ndo pane sununguro yangu yese pano. Nekuti inini andisingazvizivi zvandakaona pane mbuya vangu. Asi musi wandazviona ndakapera mate mukanwa. Ndopandakaona kuti sekuru Tasvu aiwa aiwa sekuru Tasvu sekuru. Ngatidzwe mashoko kubva kuna Catherine apa sekuru bhagidhi renzungu nechibage. Ndiwe muzukuru wasunungurwa. Chimbotiudzewo kuti inini ndiri kutenda. Kumhuri yangu mm. Saka ndati sekuru ndoda kuti ndivape dowi eh. Nesadza racho kutenda chaiko nasekuru tasu manga musingazivani zvenyu ha kana eh. Kana eh. Kutotanga kuti wai handiti rudo maita mazuva mangani muri panapa? 8 days mm. Handiti ka 8 days kuti muite sei ya pana vamwe vari kuda 8 minutes. 8 minutes kufona nepafoni sekuru tasvu vakasadaira foni chete vatopa ndiri iwe sekuru vako havasi kudaira foni isusu kana ndadaira ndaiswa pahold on sekuru vako pamwe ndinenge ndiri kubhindura zvangu kubasa rangu saka eh, foni yavo ikasadairwa ndini ndinofanira kuuya sekuru kuzovabvunza sei musiri kudaira foni ivo panapa handiti asi maita mazuva mangani? 8 days. Aiwa ndatenda vazvinzwa. Chokwadi vanhu vanofanira kuziva kuti kana uchibatsirwa ka haubatsirwe mukanguva kadiki eh. nhau yako ibva yapera. Eh. Unofanira kutoshingirira. Mm. Ava vakutaura zve 8 days vanapa vakatoshingirira kuti 8 days idzo vadzidii vadzikavhe dambudziko ravo rigone kupera. Mm. And kumba kwavo hamuna mabasa kumba imi hamuna zvavanofunga kudai kumba asi makazvipira kuzvisiya mm. for 8 days muchimiririra nekuti hamusi mega panguva pa 8 days dzamakaita idzo muchimirira kuti musvike mukana kuti mupedzerwe. Sekuru unofunga panze unopona panoswera pakazara vanhu vese vanoda sekuru. Foni inenge ine makozi anobva itongoti pasi pose vari kuda sekuru. Saka zvinoda kushingirira kusvikira wawana mukana. Mukana wako ukasvika unosvika wosvika wopa kutopupura sezvamurira aiwa tatenda tabatsirwa tabatsirika mayambuka zvapera. Handiti zvakanaka. Handiti. Aiwa tinotenda. Hai Doda mara ndifuna kureva basi ndichipendera. Zvakanaka izvi zvese zvapera sekuru vakuda kukombera mashoko avo madiki diki ekukombera nawo. Iyi nkani inoisira kwaimwe mhuri dzese. Saka iyi nhau iyi ndichaisiya kwamuri imi mamembers ese emhuri. Mukaona zvinango zvakusokonezani munobwera. Makaona pachinge paita chimwe chinhu chinenge chakunetsai, sunungukai kudzoka pano. Tandizeni. Sekuru vakubatsirei. Senge mufanira kupiwa mushonga kuti muchikiwe. Semi vanasikana mese maishandiswa nezvinhu izvi munofanirwa kupiwa mushonga wekusunungura zvibereko zvenyu kuti mukwanise kuita vana vanorarama. Manzwa mashoko asekuru. Ya kwaimwe ndamara naimwe. Kwamuri aiwa ndapedza nemi handichina mamwe mashoko.